pane nhau yafamba ichitaurwa the handle inonzi Children of Zimbabwe War Veterans Association. Now assassination muri Zimbabwe achipere mushe toona kuti vakomana vodiscussa votaura nawo vachiti aiwa vice president kana kuti general Chiwenga pakavashatira nekuda pane maallegations ari kufamba achitaurwa nemarumors eassassination. Sanapinda mashoko abuda achinyorwa pahendo yekozwa sekunyorwa kwaitiwa lokuti bosubscribe like kuti na on the bell kuti chiverenga pahendo pavo vanyora vachiti in a startling development, security forces have intercepted credible intel indicating a planned assassination attempt on General Chiwenga. Authorities are now implementing increased protection measures to safeguard him as investigation into the behind the threat continue. Zvikunzi aiwa mutungamiri uyu anozikamwa kunzi aiwa ndiye angachifanira kusucceda mutungamiri wenyika since angari vice president. Pane gentleman's deal rinongozikamwa nemunhu wese rakaitika muna 2017 but panapa pakunyorwa pachinzi since pakuita makakatanwa zvanhu muri kuzviona zviitika munyika yeZimbabwe pari kunzi panapa masecurity forces ake iye ava kutorise up vachiprotecta aiwa mutungamiri wavo kana kuti the leader wavo vachiti aiwa pane maattempts eassassination ari kungotaurwa maguards ake kana masecurity forces ake ava kutorise up vaida kuprotecta aiwa general Chiwenga. Maassassination attempts hatisi kuziva kuti ari kubva kupi haana kumencheniwa but pari kutaurwa nawo yekunzi aiwa mukuru ava vari panguva yakaoma. Tudze mafungiro enyu pinai mucomment section medu aiwa musava no subscribe or like turn on the bell.